Taiti aburitsa pachena kuti Kayla hasi mwana wakike sezviri kufungirwa nevakawanda, ati iye vabereki vemwana vati aiwa oda mumastreets umo hatichadi kuti mwana wedu aramba achishandiswa mucontent. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvaburitswa pachena zvatisiya takashodoka kuda nyaya dzevanhu up and down mumastreets imikani zvakaoma. So nezuro pakaburitswa affidavit riri kuratidza kuti amai vemwana Kayla vakanyora vachinyorera Taiti naKiki kuti vatore mwana uyu. It is believed kuti mwana munina waKiki hasi mwana wake. Nasi mukomana abva aita live achiburitsa pachena kuti Kayla Thonsani akazvarwa muna 2020 haasi mwana waKiki imikani zvakaoma. So nyaya yacho yakabuda yakanyorwa kuti Zimbabwean content creator Kiki is not the mother of Kayla as widely assumed, but rather an older sister, according to a sworn affidavit which identifies Kiki's mother as Kayla's biological mother and lists the girl's travel to South Africa to join her sister with no parental mention of Kiki. The sworn statement, yakanyorwa April 2025, lists Kayla Thonsani, born 18 October, as a declarant on child. Document states that the purpose of traveling to South Africa with Kayla is for the child to join her sister Kiki. The legal paper confirms that Kayla is the younger sister of Kiki, making Kiki the child's sibling, not her mother, as followers and commentators had widely believed since Kayla's first appeared in public content. The affidavit was signed before a commission of oaths at the Zimbabwe Republic Police Station. The document explicitly refers to the declarant as the mother, and Kiki haasi amai vemwana uyu. So affidavit racho rakanzi, I am a female adult bearing the above particulars and I am not employed. I would like to travel to South Africa on the 26th of April 2025 together with my kid Kayla Thonsani, who was born on the 18th of October 2020. The reason behind this travel is based on educational matters, since I wanted her to study in South Africa. Also, I want Kayla to join her sister Kylie Thonsani, who is already residing in South Africa. So ndotsamba yakanyorwa namai vana Kiki vachiti ivo vari kuda kuti vafambe vainde ku South Africa. Palive yaitwa na Tight muzuva ranhasi ati iye nyaya iripo ndeyekuti there was so much pressure from people vachiti vanoziva kuti iye akaroora mvana uye mvana iye akasiya mwana kumusha, and it was very convenient kuti mwana akazara kumusha nekuti already kwakanga kuine mwana ariko anova munin'ina. So they decided kuti aiwa mwana ngaambouya kusimudzirawo magraphic content yavo uye kuti mari inyanyise kupinda. Ex vaKiki on the other hand vakaona paitika gap rekuti vapinde nekuti mwana ndewavo, asi vabereki vemwana uyu vari kuti enough is enough, chiregai kuita zvemadhirama, mwana ndewedu zviri pachena. So guys, unotoona kuti ava ntate stole ava zvoreva kuti ivo vanga vatongo hakirawo panhema dzevamwe. Unoshaya kuti zvinhu zviri kufamba sei, kana kuti mwana ndewaKiki akazvarwa Kiki achiri underage here ndokubva zita raiswa revabereki. Unoshaya kuti zviko zvakadaro. Nezuro pawakapo yakaburitsa nziyo yekuti X move on in peace. It was very intentional. Ichiburitsa pachena kuti pane munhu ari kufanira kuita let go kuramba achingovateverera achiburitsa information isiri necessary zvachose after yatopa YouTube yanechepamusoro. Bamunini vakatoti veduwe muri kuziva here kuti ndaimbirwa nziyo neX yangu zviri pachena kuti musikana uyu achiri kundida kana kuti anorwadziwa neni. Painyora nziyo iyi ndini ndaiva mumusoro make. Madamaging statements akawanda ari kuramba achibuda kumuchinda uyu kuti mwana wangu ndipei mutore wenyu TJ, muchamuraisa kwambuya chioro nezvimwe zvakadaro pachiiswa fesi yemwana. Zvazoita kuti vabereki vati aiwa bamunini zvakwana, ngatiburitsei pachena kuti mwana ndewani pane kuti murambe muchienda out there muchikanganisa future yemwana. Ivo vanenge vachiri vadikika.
asi pavanozokura vachiona videos and pictures that are thrown all over social media about them, zvinozovakanganisa future yavo. So ndosaka taite adecide kuuya kuzotaura chokwadi chaari kuti ndicho chokwadi, kuti mwana haasi wavo, mwana ndewa ambuya natezvara, kuti varambezve vachishandisa mwana uyu ivo vaudzwa kuti chisiyanai nechimainini. Aiwa, vanofanirawo kusvika pakuteererawo vabereki. Amene kuti mukoma ava vaishandisawo secontent here, vachingoitawo latch on to whatever was happening. But iko zvino vachataura kuti chii, vacharamba vachirwira here mwana asiri wavo, kana asiri wavo zveshuwa, kana kuti vabereki vari kuedza kuprotectawo muzukuru kuti aiwa zvakwana. Asi chii chingaita kuti munhu auye palive achiburitsa madocuments, birth certificate, abza birth certificate raKiki ne birth certificate raKayla, they say they share the same parents. Saka unozoshamisika kuti zvazvichimbonyatsofamba sei kunyanya kuna bamnini tawanda ava. Imigane tulivyo comments on to think panyaya iyi kuti content asi content ingazoburitsiwa nama birth certificate ose. Amen.